Zimbabwe ingade kuziva kuti imini ndimi ani. Chokwadi inini ndinonzi Muchembere Soko. Kuti ndidze Muchembere Soko, inini mutupo wangu ndinoyera Soko Murewa. Ndo mutupo wangu. Mungatsanangura ipapo zvizere kuti muzonzi Muchembere Soko. Zvanga zvambofamba sei? Chokwadi kuti ndinzi Muchembere Soko. Inini pandiri pakatanga kutaura asekuru ava ndevasoko Murewa ndivo verudzi rwangu. Ndivo patangira kunzi Muchembere Soko. Vataura asekuru ava ndobva pataura Machembere. Machembere ataura paropa rangu ndobva pataura vavhimi ataura paropa rangu ndobva pataura vemadziva. Ndivo pabva kunzi Muchembere Soko. Mungagona kutsanangura here kuti zvakatanga sei ndichirevera pakuti zvizosvika pazviri nhasi. Zvakambotanga sei zvinhu zvese izvi? Chii chakaitika? Chokwadi kuti zvizotanga pazviri nhasi, ndingangoti inini ndichinokura ndichiyaruka ndazera rekusvika muma5 years. Ndofunga ndakatanga kuroteswa ndichirota murume akashonga kushonga kwechinyakare, kushonga kwenembe dzekudhara, achiuya pandiri asi murume uyu atsanangura kuti ndiri asekuru verudzi rwako. Inini ndinoda kuti basa randaita rekurapa ndichiponesa vapenyu ndo basa randinoda kuti uzotakura. Ndapedza kurota izvozvo, dzimwe nguva ndairoteswa ndaenda kurwizi ruri kwedu kuchiweshe runonzi Ruya. Ndairota ndaenda ikoko ndichiona machembere mukati medziva, ndongoaona arimo. Dzimwe nguva ndichiita sekuti ndatorwa, dzimwe nguva ndichiita sekuti vari kutaura neni. Ndo pazvakatangira. Ndingade kuziva ipapo futi kuti fambei mberi nekuti izvi zvinhu zvaitika kwamuri imimi. Ichokwadi. Asi kuti muzosvika pamuri apa nhasi uno, zvinhu zvakapinda muvabereki here mukavatsanangurira vakazviziva, uyezve kana kuti ndo zvakaitika ivo vakazvitambira sei, uyezve imimi wacho futi makazvitambirawo sei? Ichokwadi, ndingotsanangura ndichiti muchidimbu pandairoteswa saizvozvo ndiri mudiki, vabereki vangu ndaimuka ndichivatsanangurira. Kunyangwe pakauya vakaipa ndaitotsanangura kuti pauya ningi naningi, vauya vapinda mumbomo vadai, vabereki vangu vaingozvinzwisisa vachingoti horaiti hapana chakaipa. Saka zvadaro ndichikura kudaro ndakazonoteerwa vabyangu vachienda kurwizi vachinobhaguja. Vachibhaguja kudaro kurwizi uku ndakabva ndanoita semunhu anonyura, asi manyurira ndakaita ipapo vanhu vachibhaguja vana kuzvinzwisisa. Ndanyura kudaro ndakazotanga kutsvagwa, asi inini ndakasingazvione, ndakazoudzwa kuti ndo zvaitika. Vanditsvaga saizvozvo patopaye ndakazonoburitswa. Ndobva ndaita semunhu ndaakufamba kunze. Asi ndofunga zvinhu zvakaitika dzinenge 2 hours tiripo padziva ipapo pachitika zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka ini ndakazongoona ndiri kunze ndakunzwa ngowashaika, asi handina kukwanisa kunyatsozvinzwisisa kuti zvakanga zvambofamba sei. Ndo mutangiro wazvakaita. Ndikuona inini munomu kuti ndikuona mune mitombo irimo, basiketi zvichiratidza kuti muratidza kuti muri munhu anobatsira vanhu. Ko izvi kuzosvika pakuti makubatsira vanhu, mungatsanangurira muri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei kubva pazviitiko zvaitika mumashure? Ichokwadi, ndichiyaruka saizvozvo ndaitsanangura vabereki vangu, but inini ndaiona senge vabereki vangu vasiri kunyatsondipindura zvinhu zvinondibvunza. Ndopandakasvika pakutsanangurira ambuya vanga vabereka baba vangu, ndichitsanangura kuti ambuya, ini ndiri kurota ndaenda kudziva kundichizodai ndichidai, ndiri kurota murume ari kuuya ari kutaura zvakati. Saka ambuya vangu vaingonditi aiwa hapana chakaipa, sevakuru vanga sikairi kunyatsondipatsanurira kuti nhau iyi yakamira sei, nekuti ndani chiri mwana mudiki. Saka ndakazongonoya ariko zvakadaro, nekuti taikurira muchitendero, vabereki vangu vachingoti isusu tinonamata, ndakakurira muchitendero tainamata chechi yepostori. Tese nanambuya yangu nanasekuru vangu ndokwatakangokura tichipinda ikoko. Saka zvanodaro ndakazoyaruka kusvika ndazowanikwawo, ndawanikwa
ndopandakazonzwa vangu vaita tiri kuenda kurenje uku kune namata kwatida kuneto tiriko tatera kwekwe kurenje kuye zvishwa vanhu vakasvika vakatanga kuita zvavaita ukwekwe ndobva vapinda muninga. Pavakapinda muninga imomo ndopavakabva vatsanangura iye anga aripo mukuru wacho ndiye akatsanangura akati muri kuziva here kuti pamupwere uyu pane dare riri pasi, dare rakatakura ndiri musha mavo. Ndobva ati paari mwana uyu pachatanga kutaura sekuru verudzi rwake, kana vataura sekuru verudzi rwake kuchatsanangura machembere, atsanangura machembere kuuya vavhimi, kuuya vemadziwa. Zvichokwadi vakatora tsvimbo yavo vakanongedzera nayo, asekuru ndopakangouya ipapo vakatanga kutsanangura. Asi mawira chavakaita ndakatanga kunzwa miri wangu kuti inosheka semunhu ari kubvonda kudai. Ndomatangira zvakaita ndichibva ndaita semunhu ajamba kudai, ndabatwa nerimwe simba ndanojamba vandanowira uko ndopandakangopedzera kuziva. Asi ndakazotsanangura kuti aiwa ndasekuru verudzi rwenyu vanga vauya vati inini ndine soko, ndine basa randakatakura, ndinoda kuponesa vapenyu. Ndosaka muri kuona mitombo yese yakazara kudai nemabhasikiti nendiro dzemuti. Mune Zimbabwe ingade kuziva kuti ndezvipi zvinhu zvamunobatsira imini tichitarisa panhau yematambudziko tisati tapinda kuzvirwere. Matambudziko ichokwadi, matambudziko andinobatsira inini, ndinobatsira vari kuda mabasa, vari kuchemera mabasa, nokuti mabasa anetsa munyika munomu. Zvimwe zvacho imhepo dzemukati memarudzi enyu, dzimwe zvamusingazivi zvakaparwa nevakuru venyu, urombwa mumadzinza hwawanda. Saka ndikuti uyai kumuna Muchembere Soko mubatsirwe, muwanewo mabasa, murege kuramba muchitenderera murimo mumasiti. Uyai mubatsirwe. Ndinoti inini muchidimbu wariko kumabasa ikoko wanoda kupromotwa kuti vaende pamusoro, aiwa zvese izvozvo tinozvigona. Pane nhau imwe ndingade kubvunza, ndakamirira misha kunyanya mitsva inenge ichangotanga, nhau yembereko. Inini munokwanisa kubatsira nhau yembereko, uyezve munozvifambisa sei kana muchibatsira vanhu vanenge vachishaya mbereko? Ichokwadi, aiwa tinobatsira vatambudzwa nembereko mukati menyika ineyi vawanda vatiri kuona. Asi aiwa vazukuru taanavo, kune avo vatakabatsirawo vazhinji nevatiri kubatsira ivo vazukuru tiri kuvaona vari kuuya vachipupura kuti vazukuru aiwa vari kuwanda. Zvino inini ndinotsanangura ndichiti iwe kana une dambudziko sanambe wakangoritarisa, uya kuna Muchembere Soko ubatsirwe. Tinokubatsira, mitombo tinayo nezvatinoitawo kuti mugone kubatsirika. Tinoda kuti muuye, kana murume wako achibvuma uya imesi tikubatsirei dambudziko iri, muitewo mbereko mukati memba, nekuti kuti mugarike mukati memba munotodawo mupwere achikufadzai. Tiri panhau dzematambudziko ipapo, munobatsirawo here panhau dzemhosva dzemunhu anenge ari mumatare edzimhosva? Ichokwadi, vanenge vari mumatare edzimhosva tinobatsira. Ini ndinobatsira varimo. Kana wakapara mhosva yako, mhosva iyi zvakuenderana kuti mhosva yakapara imhosva ipi. Kune vari kupara mhosva voti toda kubatsirwa, iwe wakaponda munhuku, ini neivavo handivadi. Kune vamwe vari kuita violence mumba nemadzimai, vosvika pakuuraya mukadzi, ini neivavo handibatsire. Ngozi ngaende kunoripwa ingozi paunenge wapara muzukuru. Ini ndinoti ndinobatsira iwe mhosva yako, kana iri mhosva yawaita isiri yokuti kupomerwa, nedzimwewo mhosva dzaunenge waitawo zvako, kana mabasa kana kupi, aiwa idzo tinoedza kuti dzireruke, idzo dzinopera. Tine mitombo yedu yatinoshandisa. Kana kune vasara kumba vanouya, tinokubatsira uri ikoko, kukuka wakasungwa uri ikoko. Kana iwe waona mukana wokubuda ikoko, unogona kuuya futi, tinokubatsira kuti nhau yako irege kuramba ichienda mberi. Tinenge nhau futi matambudziko ikoko, nhau yemadzimai. Madzimai kune nhau dzakawanda dziriko. Munokwanisa here kubatsirawo zvakare ipapo, uyezve munokwanisa here futi kudzosa varume kana kuti madzimai vakaenda vachidiwa nevadiwa vavo? Ichokwadi, nhau yemadzimai ndo yatambudza munyika muno. Madzimai hatidi kuti mubatwe unhapwa mukati medzimba umu, nekuti varume vari kuenda vonogara kana vamwe varandakadzi, kana kuti vamwe vanogona kuitawo zvinodiwa nevabereki vavo vachingonzi mukadzi hatimudi. Asi ini ndinoti imimi vawiri sekuwirirana kwamakaita sepakutanga, aiwa murume wako kana aenda tinomushedza anodzoka, tinomushedza anodzoka, totisvika tikubatsire, svika tikubatsire dambudziko rako iroro. Ndiwo matsanangura anengaite kune avo vakagara nevarume vavo mukati medzimba asi vachingonetsawo varimo imomo. Aiwa ndinobatsira kuti mugare zvakanaka, svikai mune Muchembere Soko. Ndiwo matsanangura anengaite muchidimbu, dambudziko renyu rinopera. Tinotenda tiri matambudziko ipapo, munosvitsa here mudziyo? Ichokwadi, vane matambudziko akaita seiwayo, nekuti midzimu iyi kana ichiuya pamunhu, kana wagara paropa remunhu, unogona kurwara kunge uchafa.
iro riri dare rida kutambanudzwa. Unogona kusanganza nejambo nemunyama munyika zvekuti unosheya kuti koinini ndapara mhosva yei kubasa unogona kudzingwa nekuti dare rinenge risati rapatsanurwa ragona kuenda pachena. Saka ndinoti kune avo vane dare rekuti mudzimu uda kutambanudzwa paropa rako kana kuti uda kushedzwa, aiwa ndo basa ratinogona. Kune avo vada kuitirwa mabira tinoita doro, tinobika tokuite mabira mukati memamisha menyu. Kana mati tipinde tinopinda toenda tonozadzisa nakuda kuzadziswa tirimo mukati memusha. Saka ndinoti iri nhau iyoyo aiwa tinogadzirisa. Kune avo vane nhau zvekare dzemadziva zvoda kutambanudzwa, aiwa mabiko emadziva ayo aiwa tinoita. Dambudziko rese iroro rinopera nekuti nhau idzi dzikasagadziriswa upenyu hwako haugone kufamba zvakanaka. Saka svika uone Muchembere Soko, nhau idzi dzigone kutambanuka. Itoya panhau yezvirwere, ndambobata nhau dzematambudziko panhau yezvirwere. Ndezvipi zvirwere zvamunoti izvi munorapa? Chokwadi, zvirwere zvatinorapa zvakawandisa munyika muno nekuti zvirwere zvacho zvawanda. Zvirwere tinorapa, asi kune zvimwewo zvirwere zvakaita sana AIDS, HIV. Izvozvo zvirwere izvo zvisati tisiyai mapiritsi, siyai kuenda kuchipatara. Unoenda kuchipatara uchinopihwa mapiritsi, asi kuno zvekare tine imwe mitombo yedu yatinoshandisa atinotsvagawo mukati mematonho. Kana tatsvaga mitombo yedu tinokupai kuti masoja enyu abooste arege kudonha. Ndo matsanangura ndikaite muchidimbu touya zvimwe zvirwere zvakaita sana kensa. Ana kensa ava tinoti aiwa kensa iyi inoenderana kuti kensa yauya papi. Kana dziri kensa dzekunzi blood cancer idzo dzinonetsa, bhonzo kana richinge ranzi rine kensa dzinonetsa, dzemuliver dzinonetsa. Asi kana yaita kensa yekunzi yabudawo parwoko kana pagumbo, kana ana breast cancer, zvibereko zvine kensa, aiwa izvozvi tinorapa, tinopedza dambudziko iroro. Touyawo zvimwe zvirwere zvakaita sana BP, chirwere cheBP tinoti aiwa musasiye mapiritsi. Inwai mapiritsi enyu eBP, asi isusu tine imwe mishonga yedu yatinoshandisa kuti BP yenyu rege kuramba ichingokwira. Nana shuga tinayo mishonga iyoyo zvirege kuramba zvichingokwira, asi tinotsanangura kuti mapiritsi enyu musazosiya. Kunhau dzakafanana nekugadzira misha, zvinogadzira misha. Ichokwadi, mabvunzo wakanaka. Mamisha aiwa tiri kupinda, basa riri kubatwa. Zvino chandinokumbira ndechekuti kana uya uchizoti dambudziko rako riri kuitika mukati memusha wako, mimwe misha isi kugarika, vanhu vari kutadza kuparara, tiri kusangana misha yakadaro. Pamisha pachifambiwa havazoti zvii zviri kumbonyatsofamba pano, imwe misha ichibvira moto, matambudziko ese ari kusanganiwa penyu. Zvino ini ndinoti kana pamusha penyu pane dambudziko tinosvika. Kana tichinge tasvika ipapo pamusha ipapo tinobata basa ratinobata, asi hatidzure. Basa ratinobata ibasa rekuti tapinga musha wako, zvekuti kune avo vari kuuya vachiita ushirikitwa pakati pemusha uyu, kana vachinge vazogona kutsika zvekare vachiita sevanopikisana nezvatinenge taita isusu, aiwa iwe kana wazowana dambudziko rawawana ipapo raarako, nekuti iwe ndiwauya isitasiya tapinga musha, iwe wakuyo wakutsika papi ipapo. Saka kana wasangana nazvo kwawaenda, aiwa zvazvako izvo, isu hatisisipo. Asi chatinoziva kana tabva patabva tasiya tsoka yedu, tasiya taita zvataita, dambudziko ratafambira ipapo ratopera, hatidzoke zvekare ipapo. Ava tinotenda kune vamwe vari mukati menyika ino, vari kune dzimwe nzvimbo nevamwewo vari kune dzimwe nyika isiri ino Zimbabwe, vangada kuzoziva kuti inini munokwanisa kubatsira pafoni. Chokwadi, ipapo ndinotsanangura ndichiti kune avo vari mhiri kwemakungobva zukuru, ndinoti aiwa musaite henyu dambudziko rekunetseka kuti tosvika seiko pana Muchembere Soko, nekuti variko vamwe vane matambudziko varikoko. Svikai, kana musiri kukwanisa kusvika tibatei pambozhanhare. Mukatibata pambozhanhare tinokubatsirai muri ikoko, kunyange makawandirwa nemushando. Nhamba ndo dzamuri kuona dziri kubuda paskrini. Munotibata chero paWhatsApp, chero kufona, tinobatsika tokubatsirai dambudziko renyu. Kana muchinge mabatsirwa muri mhiri ikoko, tinotumira mitombo yedu yatinotumbira, yatinotsvaga mukati mematondomo, motumirwaiwo murapika muri ikoko. Hazvinzi svikai chete, kana usiri kukwanisa unorapwa uri ikoko. Ndine dambudziko randinombonzwa richikombirenwa nevamwe varapa vachiti vazhinji vanhu vanorapa havawanzodaira mafoni kana kupindura mamessages. Imi mune nguva here yamunoti iyi hamupindure message kana kuti hamudaire foni? Ichokwadi, mabvunzo wakanaka. Isusu hatina dambudziko, zukuru vari kuuya pano vese vari kupupura kuti aiwa dambudziko iroro tinosanganidzana naro munzvimbo dzakawanda, asi isusu hatite izvozvo, nekuti ndiro basa ratakatotumwa iroro rekuti tiponese vapenyu. Zvino iwewe kana wafona chero usiku, nekuti unogona kurwarira usiku, unogona kuita dambudziko usiku, kana masikati chero nguvai, fonai musatye, kana kuti bata paWhatsApp musatye, tiudzei dambudziko riri kunetsa, tobatsira.
tichipedzisa zvedu nekupendera, pane here mashoko amungade kutaura kunyika yeZimbabwe, amungave masiriro kana zvamunoda kungotaura kunyika yeZimbabwe tiri maringe nenyaya yebasa? Chokwadi, ndinoti mhuri yeZimbabwe, kwamuri ikoko usagare uchiti nhamo yangu iyi kana kuti dambudziko rangu iri. Vakaremerwa vese nematambudziko svikai tikuturunurei matambudziko amakaremerwa nawo iwayo. Takatumwa kupedza matambudziko ari kunetsa muvanhu, ndozvatakatumwa izvozvo. Basa tiri kubata, kana vapenyu vari kupupura vari kuriona, kana vakambosvikawo aiwa vari kutoriona zvekuti dai kuri kunze vanogona kukupupurirai muchiona, kana kuti dai muri pedyo maitoona kuti aiwa vari kupupura zveshuwo kuti basa riri kufamba. Ngatiti pasvika munhu ane dambudziko ramunoona kuti iri hamurikwanise, munozvifambisa sei? Ichokwadi, kana pasvika vatinondoti iri dambudziko rasvika iri, handiti ndini chiti ndinogona zvese. Kune zvimwewo zvandogona zvasingagoni kuone mumwe ane zvaanogonawo zvandisingagonoini. Saka ndinoti kune dambudziko rauya randinoona kuti iri randiremera, iri raita hombe, ndinopasawo sawira wangu ndiye anoritakura dambudziko iroro, nekuti ndine masawira anogonawo chaizvo vanogona kutakura matambudziko akasiyana-siyana zvekare. Saka tinobatsirana pakushanda basa rakaita seiroro chatinoda kuti vapenyu vaponeswe. Saka dambudziko kana rauya asingagone, ndinoti sawira wangu chirifamba dare anorifamba. Aiwa, ndinotenda. Tatenda zvangu.